handisi kufara nezvamuri kuita ndikuona muchindiposta pasocial media muchitaura zvamunoda pane vanhu vakawanda vandakabatsira muchechi handitika but zvinhu zvekuti handifambe ndichitaura izvozvo imi moonanunge ndiri kukuvhiringirai nenyaya yekuti ndiri kubvunza mari musi wesunday musi wa9 munhu wese anoziva kuti akatanga kupinda chechi wakatanga kupinda mugedrish ministries usingaende kubasa handitika usina kwaunosenza kana kuti wakazopromotwa waamuchechi mangu ndindakakunamatira kuti zvinhu izvozvo zvifambe taipi yako ngaienderana uchiratidza kuti uri munhu akapromotwa musi wesunday makuseni munhu wese waiochisaina afidavit kuma9 kwete zvenyu zvekuti hanzi munenge muchiunza mari dziridzo imina handidi nonsense dzese idzidzozo ndasiyana nemamwe mafundisi amunojairira handidi kukunyebera ndasiyana nevamufundisi akadaro vanhu hanzi iye mufundisi wadi watsvaga basa ndotsvagirei basa basa rangu kunamatira iwewe handizvi ndine madhimoni akawanda andinoswera ndichirwisana navo pamusaka pako iwewe handizvi izvozvika muone room mandinogara inini handirare nemadzikiriro emwetsvina ekumamisha kwenyu inenge ichindinetsa yandienda bvisa handiti ndinorara handinde ndichita madzikiriro akuita ruzha ndosaka ndaitaura ndauda kugariswa mufull house kwete zvo ndoswera ndichinzwikwa nemalendrod ndichiridza mhere pakati peusiku ndavhiringwa nemwetsvina ekumisha kwenyu ini hamundijairire kusvika ipapo handirika musi wesunday sunday iri kutoya iyoyi munhu wese ari kuziva kuti akanga asingashandi akazotanga kushanda ndanamata nekutsanya inini uye neafidavit kana kuti ndichaenda kumabasa kwenyu wotanga kutambirira kuchechi paunotambirira kuchechi isu tozokupa yako taivedu tabvisa because hazvisi zvinhu zvemajokes izvi handinamatire mahara handiroenda kubhaibheri school kuti muswere muchinda munhu akapusa inini hamudi kunyarwa handizi kutondikanda munana zinselebzi nechichichichi inina handidi kujairirwa handidi kukunyebera handidi kujairirwa ndo zvinhu zvandisingakwanisi zvekuswera ndichijairirwa nevanhu venyama takatosiyana pazera pamweya zvese nepanyama ndine levhel rakakura pamweya kukupfuura gadzirisa ipapo handidi kuzotsvaga munhu musi wa9 kuma9 unofanirwa kunge wapo handizvi chechi inofanirwa kuzosara yotanga tapedzerana nyaya dzedu ende imwe nyaya iripo ndeikutaura kuti zvenyu zvekupota muchipaka pachechi mahara ezvozvi ukapaka usina kubhadhara tinoclempa handizvi tinochiclempa chimota ichocho tusade kufarisa